Madikani tinokutendai nekutisarudza. Tiri muchirongwa chenyu Mai Chisamba show umo matinobura nhapi tapi chete. Tiri kuenderera mberi tichitora vana vatiri kudada navo, vana vanopembedza umai. Kana ukanzi mai uchiita sechisikana chiri pano ichi, unokurumidza kudayira kuti mai vari pano. Asati apinda muchirongwa chedu chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kakune dande mutande inotipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi pose nedande mutande. Zvinoendeka mufunge. Mai Chisamba show is powered by dande mutande. Nhasi ndine imwe yenyanzvi. Chisikana chandinacho pano chine ropafadzo nekuti anoita izvi, agoita izvi, agoita izvi. Ramai kutandadzana nesu mugonzwa kuti anozvidengezera zvese seiko. Chekutanga ndoda kukuchingamidza pachirongwa chino mwanangu. Unofara here? Ndinofara zvekuti kuti ndiri pachirongwa chenyu Mai Chisamba. Ndikunyemwerera ndichizwa shona here. Inodakadza ndizvozvo. Ukaona yanyanya kudzama unoti dilute. Nokuti amai vanoidzikisa dzikisa. Inini kana ndabvunza ndinoda kuti ndinzwe, ndozwa kuti pamasaisai, pamapepa, pachitinonzwa mazita enyu kuti uyu anonzi ngana, uyu anonzi ngana. Asi kana ndakubvunza kuti zvisume kwatiri, ndiwani? Inini zita rangu riri pachitupa rinonzi Ruvimbo Hope Masike. Ndingati remadunhurirwa ndiro Hope Masike, but ndiro zvekare riri pachitupa. Ndiri chizvarwa chemuno muZimbabwe, chinofara chaizvo kutakura zita redu reZimbabwe, kupfeka tsika nemagariro edu nekukurukura nezvazvo. Mashoko akanaka, mashoko makukutu, nekuti iroro ndo basa redu. Rukuona kuti tsika dzedu dzakanaka, mitauro yedu yakanaka. Saka kungokwenenzvera chete. Ndanga ndichitarisa mabasa ako, ndinoona kuti unodengezera zvakawanda. Unonyora mabhuku, unoimba, uri mudetembi, unodzana zvakawanda zvatinoita. Asi chekutanga chandingade kuti ndibvunze ndechekuti ndinoona kuti unoridza mbira kwenguva yakawanda. Indiri musikana wakare. Zvaityisa kuona munhu akabata mbira nekuti dzainzi ndezvezvirango zvenyika dzimu, ndezvenyika dzimu. Kana makereke, vana mai vedu isu vaisatendedzwa kutanga kuridza ngoma, kuridza hosho, zvakatoitirwa musangano nokuti zvainzi hazvina kuchena. Iwe wakazvikunda sei kuti nezera rako iri une deze rako rembira? Wakaenda sei kumbira? Ndinozofarira kutaura kuti takasarudzana, ini ndichisarudza mbira idzo dzichindisarudzawo. Ndizvozvo. Nekuti takangodhumana kudai zvo. Handina kukura kumhuri yairidzwa mbira. Handina kukura ndina sekuru vaindidzidzisa mbira. Takangodhumana mukukura ikoko. Ndatopedza zvidzidzo zve A level. Ndakuita chishona ndoba chona. Aiwa, ita zvaunogona, tinogadzirisa. Ndakuita zvidzidzo zvetertiary education. I was studying fine art. Ikoko ndiko kwandakatotanga kuzivira mbira. Ndokutanga kudzifarira. Ndapedza paya paHarare Poly ndokuzoenda kuZimbabwe College of Music. Ndiko kwandakatanga kuzochinyasodzidziswa mbira zvino. Saka inini matauriro andinofarira kuita nyaya ndeyekuti takangosanganidzwa. Mukusanganidzwa ikoko wotarisa bhaibheri redu rechishona, paipe panochinjwa kubva kuchirungu richiswa kuchishona. Ndimapisarema anotirumbidzai Mwari nematambureni, zvanzi magandira zvine mbira. Mbira dziripo ipapo. Kureva kuti zviri kunzi rumbidzai Mwari nemidziyo yakasiyana siyana. Zvave kwauri kuti ukapiwa mudziyo, ukapiwa banga, uchacheka chingwa here kana kuti uchabaya munhu naro. Zvave kwauri mudziyo. Ini ndinofarira kushandisa zvakasiyana siyana, kupinzira ikoko kurumbidza Mwari, kutenda Mwari nezvinenge zvichiitika muupenyu hwangu nezvakangosiyana siyana. Mashoko makukutu akanaka edzidziso. Mwoyo wangu unofara kana ndichinzwa vana vezera renyu vachifara, vachiziva nemabhuku emuzvitendero kuti tirimo zvakanyorwawo, nekuti patakange takapambwa pfungwa, takapambwa mutauro, tikapambwa tsika nemagariro, tikapambwa nemidziyo yatinoshandisa ichinzi ndeye madhimoni kuti tishandise midziyo yawo. Saka wakakunda.
ndazvifarira kuti makasarudzana makasangana nekuti vazhinji vanoti baba vangu vairidza mbira ava vaizodai vaidai. Ndinoona unonyora kana nziyo dzako kunyange dzimwe nguva uchizoimba zvako dzimwe dzatinoziva. Unorota here? Nokuti vamwe vanorota vamwe vanodini, iwo zvinofamba sei? Inini zvese musi uno ndarota, musi uno ndatongoonawo zviri kuitika munharaunda ndikati chinoda kutaurwa nezvacho. Ndinonyatsogara pasi ndoti ndakunyora rwiyo rwakati. Musi uno ndakangobatawo mbira pano kutanga kubuda zvimwe ipapo. Saka zvinongoenda nenzira dzakasiyana siyana. Ndicho chinonzi chipo. Ndiwo anonzi matarenda, matalents. Nekuti kana uchiti wakagara kudai onzwa rwiyo, onzwa chii, zvodini, zvinoreva kuti zviri mauri. Regai ndimbotaura nevadiwa vatariri. Munoona kazhinji kacho ndinotaura kuti kare kwaive nemabasa ekunzi kana usiri mudzidzisi unofanira kunge uri mukoti, unofanira kunge uri chakati, unofanira iye zvinotakati munhu anogona kutanga ndima yake. Hope akatanga ndima yake anoridza mbira, anoita izvi. Asi zvainzi kana musikana akaridza mbira anobika mbodza. Wakambobika mbodza here? Chandinoziva inini ndechekuti mbuya Stella chiveshe vaidya sadza rakanaka muupenyu hwavo. Haiwa, ndofunga zvinongoreverwa sokuti kuridza mudziyo nyange upi neupi. Nyange tikati gitare apapa, tikati takutanga kudzidzisa munhu gitare musi uno, zvinoda kuzvipira kwakadzama kuti uzoziva kuti chiguno chikaenda pakati chinobudisa saundi yakati wotanga kuzvitamba zviguno zvichimhanya kudai. Piano kuti uzonzi ihwere shanga yepiano zvinotora kuzvipira nenguva yakareba. Saka ndofunga ukatadzawo kubata nguva yako zvakanaka, sure sadza hauzomborimona zvakakwana nekuti unenge wakumhanyira kuti unobata gitari. Saka wanyatsopindura zvakanaka. Ndofunga vakuru vedu vakare vaiziva kuti ukatora nguva huru uri pamudziyo waunoda kuridza, uri pachinhu chaunoda kuita, kuti uchizomhanya kunyatsobika zvakanaka. Nekuti kune zvimwe zvekuti ukabika pane moto wakawanda omboparasura moto, zvoenda pamoto mushomanana omboparasura zvakare, zvonoita sezvinobikwa nemavhunze nechi. Saka izvozvo vanofunga kuti hauzogona kuzviita. Asi ndoda kukorokodza nekuti mbira dzako unodziridza zvakanaka. Ndakaona uchisanganisa mbira nenziyo dzechechi. Nokuti kare zvakatora nguva, zvandiri kutaura kaizvi, kuti vanhu vakatora nguva kuti ngoma dzikabva dzazopinda muchechi, hosho dzikabva dzazopinda muchechi, ndobva vamboti aiwa zvemagitari ngazvisari kubhawa nekumwe nzvimbo dzakadaro, asi zvakapinda zvakare muchechi. Ndobva mbira dzamboita sedzasarira asi dzapinda zvakare muchechi. Muri kuzvifambisa sei kupinda nazvo zvinhu izvi zvaita sezvinonetsa, zvaita kunge zvinokunisa vanhu? Ndizvo zvaiva mubvunzo wakanaka chaizvo. Ndoyoka sekuru vangu vari vapenyu. Sekuru vangu vaive reverend veAFM. Midziyo magitari nechechikwete. Mazuva AFM taipindira paKenani Highfield. Kwaimbwa vanhu vachiombera maoko. Kwainzwa kukwenenzverwa kwemazwi nemaoko chete chete. Asi zvino ukaenda kuAFM magitari. Handine mhinduro dzakawanda pane zvamabvunza. Chekutanga ndinoti vanhu ava vangati zvoni ukaridza muridziro wakati wakuita zvemunyika. Asi dziripo nzvimbo zhinji dzinonzi dzechiKristu iye zvino. Vanoziva mhanzi kana vakaenda kuchikoro chemhanzi vakaiongorora vanokuudza kuti zviri kuridzwa apa ndiyo mhandei, asi pari kuimbwa zvapo chitendero. Poita zvekare nyaya yekuti zvinhu zvatiri kuramba izvino tikazoti tafa tikazomukawo tikanzi tauya panyika taona tinoona ndizvo zvatonoma panguva iyoyo, ndikungodyidzana kwenguva. Chinhu chinonzi culture chinoreva tsika nemagariro edu panguva iyoyo chinoita chichichinja. Zvanga zvakaita culture yedu 100 years ago nezvayave zvino nezvaichave 100 years later zvinongoita zvichichinja nezviri kuuya zvichibva kwakasiyana siyana. Inini sekuona kwangu chinenge chakanaka ndechekuti culture ichichinja zvayo kudaro, pane zvimwe zvatinogombedzera kuti izvi ndizvo zvatiri, ndizvo zvinotsanangura kuti muZimbabwe hazvifanira kusara.
zvirudzi zvedu, midziyo yedu yekuridza, chikafu chedu hazvifaniri kusara nyangwe tichichinja zvedu. Ndizvozvo wabva watora mazwi mukanwa mangu, nekuti izvozvo zvawataura ndiwo mashoko, ndiwo isu, ndiwo rupawo rwedu, ndiwo upenyu hwedu, ndiwo uZimbabwe hwedu, ndiwo uAfrica hwedu. Nekuti unoona vatorwa ndinogara ndichipa muenzaniso womutauro chaiwo, kuti mukaita vavakidzani vevatorwa munotanga kuziva mutauro kuti eya tigere nemaJerimani nemutauro, eya tigere nemaBatia nemutauro wavo, eya tigere nemaPutukezi nemutauro wavo. Asi kana vagara nemaZimbabweni vanonzwei kuti tigere nemaZimbabweni? Vanonzwa chirungu chatenge taponda. Asi regai tiri pamukana uno ndipe vanhu vakawanda vechindevere nemimwe mitauro inoya pasi pechindevere kuti muri kusumudza mureza wedu zvakanaka. Nekuti vanhu vechindevere, ongororo netsvakiridzo inorakidza kuti kunyange vakasangana pamabhazi vakutobva vangotaura chindevere, vanoimba chindevere, zvinoita mamwe marudzi. Isusu tinodawo kuti vechishona vaedzewo izvozvo kudada nemutauro wedu. Basa redu isusu nderekurakidza kuti tinogona kuimba, tinogona kutaura, tinogona kuita zvese zvinoitwa nemamwe marudzi nemitauro yedu. Nekuti kana chirungu chatinobhozha nacho ichika unongori mutauro, chiFrenchi unongori mutauro. Mukazvitarisa zvinhu zvatanga takapambwa nazvo. Asi kana imimi vana hopu mauya nevamwe vanoti aiwa hatifaniri kubva parupawo rwedu, zvinoramba zvakadaro. Ndinoona mukuimba kwenyu munoita mamwe amungati pachirungu anzi makolabhu, amunenge makasangana kamubatanidzwa. Zvinorakidzei, zvinodzidzisei kuti nhasi hopu ari kuimba namono mukundu? Ndabva ndadherera mono nokuti mwana wangu wofuti ndinoda maridziro ake, ndakambokonai muchiita mese. Saka nhasi kana iwe uchiita namono zviri kurevei? Ndofarira iro izwi ramabva mashandisa rekuti mubatanidzwa. Ndofunga zvazvinomiririra pachirungu toti what it symbolizes ndezvekuti unogona kudya chibage chako chakangudaro, unogona kudya nzungu dzako dzakangudaro, unogona kuzvisanganisa. Mukano mako mabuda maflavor maviri ari kusangana panguva imwe, zvakanaka kufura zvakasiyana paya. Ivo mubatanidzwa uyu kumumhanzi wakakosha zvikuru pauremu hwemhanzi yamunenge muchigadzira. Ini ndikaimba ndega ndichiridza mbira yangu ndega, ndizvozvo zvandagara ndichiita. Asi musi ndinoti taakuridza pamwe chete namunhu mukundu, tasanganisa unyanzvi hwake neunyanzvi hwangu, pobuda umwe unyanzvi hunyowani. Zvakatonakisisa kana tichiridza nevamwe kudzimwe nyika, tiri kubatanidza netsika nemagariro enyika mbiri dzakasiyana. Tiri kuumba ukama hwenyika mbiri dzakasiyana. Kumhanzi zviriko tinogona kuumba ukama hwekujezi nehwekumbira, tozanganisa maaudience vateereri vanga vasingambofa vakauya panzvimbo imwe chete muzuva iroro. Zvakangonakirawo zvekare kuti ini semuimbi ndine zvandinotodzidzawo zvitsva kubva kune wandiri kuita mubatanidzwa naye. Hapana pekuti ungaridza nemunhu zvotopera usina kana chimwe chete chaunoti uyu anosekerera chaizvo ari pastage ende vanhu vanozvifarira. Unotodzidzawo chimwe chinhu ipapo. Mashoko makukuti iwayo zvamuri kuita izvozvo zvakanaka. Isusu kana takatarisa tinodada nemi kuti vana vedavo honai vanonzwanana. Muri kubatanidza vanhu. Munoziva kuti kare vanhu vaiti kana kunyange ndimboenda kubhora, muchitamba bhora iyi timu iyi netimu iyi, maita ruvengo rwokuvengana chaizvo, vanhu vachiimba nziyo dzokunyomba, vamwe vachiita sei. Asi mazano taakuziva kuti taakutarisa unyanzvi huri kuitwa. Indiri munhu webhora, handichataura zvangu timu yangu nokuti vanhu dzimwe nguva vanomboiti wanzirei. Asi kana uine timu yako ungagoiregedza here? Timu yangu iyoyo manhinyu ndinongoida nekuti ukatarisa nhoroondo yayo ukadi. Asi kana tichinge tabatana izvozvo zvekuti uri kuimba neuyo anoimba mumhanzi werudzi uyu neurudzi rwabatanidza vanhu, zvinopinda kunakidza. Zvinhu zvakasanga imimi ikoko kune vamwe ndakaudzwa kunzi Mai Chisamba muri kuziva here kuti mazananzi kwakudyiwa zvimwe zvinenzi gango zvinenge zvakasanganiswa zvinhu zvese izvozvo. Ndakazvidya zvangu ndikarwara, asi vamwe vakazvifarira chaizvo. Asi ndofunga zvanga zviri mupfungwa. Asi tikazvisanganisa zvinhu izvozvo sekutaura kwavaita, kutsanangura kwavaita kuti mumhanzi ukanaka mutakura unonaka, nokuti unenge wasanganiswa nezvimwe.
uri kuona ndiri kuti ndikabata ichi ndicharamba ndichiri ende dzoke nekuti wakadengezera zvakawanda. Saka handidi kuti pasare chimwe chandinenge ndisina kubata. Ndinoona uri munyori wemabhuku. Sei uchifarira kunyora mabhuku? Nguva unoiwana kupi yekunyora mabhuku? Mabhuku ako anodakadza nokuti kana munhu agara pasi achinyora bhuku, pfungwa dzake dzinoda kunyatsinge dzakapinzwa. Unozvifambisa sei hope? Ruvimbo, mazita ako akanaka anofadza. Mazita chekutanga mati nguva ndinoiwanepi? Ndinofarira vamwe vanotaura vachiti zvoni musiyano uri pakati penyu Dr. Chisamba neni Hope Masike ndewekuti tinoshandisa 24 hours dzedu zvakadini. Asi munhu nemunhu panyika pano anoswera akagara pabridge ari kumba neari kuswera ari munda achishanda, tese tine 24 hours. Saka ukangodzamara iwewe wada chinhu ende wazvipira kuti uri kuda kuita chinhu, nguva haishayiki. Ndosaka vanenge vari murudo vaya mwanozochema kuti hausi kundipa nguva nekuti pane chido, nguva haishayiki. Ingaita shoma asi inooneka kuti munhu ari kuisa chido, nguva yowanika. Mabhuku inini ndakatanga tisati tangopinda muCovid paya. Saka kupera kwa2019 takupinda muna 2020 ndopana ndakutobudisa bhuku rangu rekutangisisa. Ngati ndakafemerwa nekuti bhuku iro ndo rakatozombondichengetawo munguva yeCovid. Ndakabva rangobuda Covid ichingouyawo. Kana ukatiudza nezita raro kunyange ndichiriziva. Tangisisa rinonzi Ask Me Again. Bhuku iri zvakare rakandidzidzisa kuti vanoita nezveutano hwepfungwa vaya vanotaura kuti zvakakosha kuti upote uchingonyora pfungwa dzako pasi, kunyanya kana pane kupishana. Yedza kudzironga nekudzirongonora pabepa uchinzwisisa kuti ndiri kubva kwakati ndiri kuenda kwakati ndoda kuedza kwakati. Kunyora kunokubatsira nezvozvo zvekare, nekuti kutaura zviri kuitika muupenyu hwako, uri kutarisa zviri kuitika muupenyu hwehama neshamwari dzako, wozvinyora pasi, zviri kukudumbira, zviri kukufadza, chirozvinyora pasi, zvinongobatsira nekupombonoka kwepfungwa. Kunyanya vasina vekutaura navo vaya, ukapota uchingonyora uri kutotaura nebepa rako nepenzura yako iya. Ndine imwewo shamwari yangu inoti uyu mutauro zvekare wakangozara pasi wakatitekeshera nenyika. Zvinonzi hanzi turn your lemons into lemonade. Malemon chiko ni mandimu. Zvinonzi sandura mandimu aite chinwiwa chinonaka. Saka kunyora kunopa mukana wakadaro. Hakuna experience inonzi haitaurike o haina wainobatsira, nekuti ukataurawo zvakaitika kwauri zvichabatsira mumwe munhu. Totarisa tiri isusu sema-Africans kunyanya isu vakadzi. Kwenguva refu kwaitaurwa kunzi hatisi kunyora nyaya dzedu ma-Africans. Tikutoita kunyorerwawo nevamwe. Bhuku ratakakura tichiverenga isusu kuchikoro kwandaita music ranga riri pamusoro pamberi panyaya dzembira, rainzi The Soul of Mbira, ranga rakanyorwa nainzi Paul Berliner. Hasitombori muZimbabwe, hasitombori muSouth African, hasitombori wemuno muAfrica. Saka mabhuku edu mazhinji anga akanyorwa nevanhu vekunze. Saka chimwe chandoona chakanakira kupota uchingonyora. Uri ipapo pamabhuku ekunze. Ndinoziva zvakare kuti paive nemumwe murungu akanyora bhuku reshona yemandorokwati, George Fortune. Ainyora zvinodakadza zvekuti maishamiswa kuti waizviwanepi. Saka chido. Enderera mberi. Chido. Saka isusu kuti tinyore dzedu nyaya paya zvakakosha, nekuti nyangwe dzikanyorwa zvakanaka sei nana George vamataura, nyangwe vakakwenenzvera 150%, vane dzimwe nyaya dzavasingazotaura nekuti dzinoitika kwatiri. These are our experiences as the Africans. Saka ndozvimwe zvandakangonawo zvakanakira kunyora. Nongopota achinyorawo zviri kuitika muupenyu hwangu panguva iyoyo nezvandiri kungoongorora matiri kurarama panguva iyoyo. Wanyora paya, bhuku rabuda, unonzwa mumwe akubata paFacebook achitaura kuti ende zvakaitikawo kwandiri chechi, watovhura mukana wekukurukura zvinoitika muupenyu. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa naRuvimbo Hope Masike pano kuti makomo anopanana mhute, ndiyo mhute yatinopanana iyo. Chaenda mubhuku chararama. Kunyange zvikazodini makore anopfuura iyo anofamba, asi zvakapinda mubhuku hazvikanganwike. Ndosaka muchiona tine mabhuku akutopfuura semabhuku echitendero ane makore akawanda, mazana, mathousands, asi aripo chete. Ndiri kuona kuti ikaka katiri kutaura kakudada nezvatiri, kakudada. Ndiri kutarisa kuti ndigere nemusikana wemunhu mutema, munaku. Noti kana chiti munaku
kasherini kakachekererwa ari kuzvichengetedza zvakanaka. Kare kwaive nezvimwe hatingati zvitaira kana kuti fashion yaibva yangodimburwa kunzi madhuku ndeechemberi, madhuku ndaya ndeevanhu vakuda kunoroorwa, madhuku asi imimi zvikuru sei iwewe ndiri kuona kuti itkotwo tudhuku itkotwo uri kututora otuisa chitaira ukanakisa fanike kawakapfeka nhasi kawakadoba kaka handiti uri kuzoonaka. Saka munhu anobva atoti heya dhuku rinonaka kudai. Dzimwe nguva ndinokuona wakaita rokuputira wakaita rokupukura asi ndiroro kadhuku. Sei muri kunatsurudza zvinhu zvedu izvi nekuti kare raingonzi zvedu zvedu ndizvozvo. Ndiyo nyaya imwe chete yatiri kugombedzera kuti zvoni sezvamataura kudada nezvatiri, nekuti hakuna imimi ndimunogara muchizvitaura Mai Chisamba hanzi zvoni utozvida iwe ungamirira kudiwa nemumwe munhu ndizvozvo. Saka isusu sevanhu vatema, isusu semaZimbabweans tikasaona zvakanaka mutsika nemagariro edu kuti tizvipembedze izvozvo stereki, zvachona zvakaipa toedza kuzvigadzirisa kuti zvinake. Tikasadaro isusu hakuna achauya kubva kune imwe nyika otiitira izvozvo. Saka zvandinongoita neMbira ndizvozvo, nedhuku ndizvozvo, nehembe refu. Hembe refu haifanira kubva nekuti yaita refu yobva yanzi yakanyangara. Hembe refu inogona chirungu chinobva wakadoba ipapa. Ndiri kutarisa kabhutsu kako kemusuzumirwa ako kari kubuda here kabhutsu kako kemusuzumirwa kari kutorana nedhuku rako, kari kutorana nehembe yako. Saka chokumirira ndopasina ndiyo nhaka yatakasiyirwa iyoyo iri muculture yedu. Hapana chakaipa nedhuku, mapfekero. Hapana chakaipa neMbira, mapfekero. Hapana chakaipa nezvimwe zvatinotora zvinobva kune dzimwe nyika, mapfekero. Ndizvozvo chaizvo. Ngatidadei nezvatiri. Ndizvozvo ndinogara kutaura kuti musika vanhu pakuziva kwavo vakatiita vanhu vatema, vakatiisa munyika yeZimbabwe, vakatiisa kuAfrica, ndiko kwedu kuno. Ngatidadei nazvo. Asi ongororo netsvakiridzo ndiri kuona kuti vanhu vekuno havanyanyi kudada nezvatiri. Taakuda kutoita kunge tichapambwawo nevamwe kumusoro kuAfrica kako. Unotoona vanhu vakutoteedzerawo kana zvinoitwa nemamwe marudzi. Ndikataura zvavanoita unobva waziva handidi kuvadoma. Asi unotonzwa vanhu vakutaura abego igwe kubva tatofira. Nokuti igwe dzedu tinadzo kavana nduna, tinadzo vane madzimambo edu. Panapa tirongokurudzirana chete kuti ngatidadei nezvatinazvo. Ndinoda kuti ndimbonzwa zvaunofunga semunhu wechidiki, nekuti dzimwe nguva isusu takazosangana nazvo pambira apa. Unofungei nesocial media? Social media kwatiri isusu vaimbi ndofunga zvinosanganidza kana nekwamuriwo zvekare muri mutoti media. Nyange uchiifarira nyange usingaifarire utofanirwa kuve uripo. Social media ndofunga ndingaifananidza nezvatangachitaura nezveculture yedu, mashandisiro. Kune vamwe vari kuenda pasocial media chaanofumirira munhu kuita kunyomba vamwe nekutsvaga kuti atokonyani asati ararama nhero ari kutsvaga zvakare kuti adenhana nani zvonzi hanzi ndizvo zvinounza following. Zvinogona kuve zviri zvinounza following asi hazvina pundutso tsvene muupenyu hwako kana hwevamwe vauri kutaura navo. Koitawo vamwe vari kuishandisa social media iyi kuparidza mashoko akanaka chaizvo. Semi tikaenda paYouTube yenyu ndanga chitoonawo mamwe episode ndichiteerera ndichinakidzwa tinotenda ikoko uchidzidza. Vari kuvamwe vari kuishandisa zvakanaka chaizvo. Saka yakangofanana nezvatangachitaura nezveculture yedu, tsika nemararamiro. Ende ndofunga zvakangofanana anything in life, chinhu chese mashandisiro aunochiita. Kune inonzi abuse, kune inonzi misuse, kune inonzi under usage, kwozoita usage yakanaka zvichingodaro. Saka mashandisiro aunochiita. Mashoko makuku techenjedza atiri kupiwa wadi vatariri nevateereri kwese kwamuri ikoko. Mashandisiro atiri kuita social media ari kubatsira here mumwe munhu? Ndiwo mubvunzo watiri kusiya panapa nhasi. Kuti ari kubatsira here mumwe munhu? Ari kurapa here mumwe munhu? Ari kusumudza here mumwe munhu? Ari kukusiya here usina kufumuka kana kuti usina kuzvikurura? Hero jira kufuka kana kuwaridza.
isarudzo. Asi inini semunhu ane mwana wake wandinoziva anoridza mbira, ndinoziva kuti ndingade chaizvo kuti umbondiridzira, asi ndinoda kukutenda nemabasa auri kuita, kuti uku uri kunyora, uku uri kuimba, uku uri kuridza, uku uri kurarama upenyu hwakanaka. Ndiri kukunzwa wewoyo hopu aenda kumhiri kwemakungwa, wakasumudza mureza wedu, uyo wadzoka kumusha. Isi tinenge iwe unenge usingazvizivi, isi tinenge tichingokuteera kuti mwana wedu uyu, mwana wedu uyu. Saka ramba wakasumudza mureza, usatinyudze, nekuti kana takamira kudai tichiti hopu tichiteera kumashure, gore raunotiitira minana tinoshaya kana pekupinda, tinogonya sezongororo. Saka nachida kuti umbotiridzira mbira yayo timbonzwa zvidiki diki. Ndinokuridzirai mai vangu. Ndinotenda. Ndine nguva yakareba sei apo? Ndogona kutoita concert ka? Nanganda kuda kusimuka. Daenda manjiridza naye. Well done. Makorokoto amhlope. Uri kuridza zvakanaka mwanangu. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndinoda kukutenda pachikamu ichocho kuti urambe uchienda basa rako mberi. Vadikani maona ndakuda kunge yameno, ndakuda kukanganwa kuti ndiri pachirongwa, ndakuda kutosumuka kuti ndidzane. Ndambokutaurirai kuti kana tichiita nedande mutande zvinoendeka. Regai tipe kutenda kwakaperera kune dande mutande. Vanga vatipa iwaya masaisai ekuti tigone kuonana tichikurukura, asi kana toita zvinoendeka imi munongozviziva. Zvikuru sei tinawo chiringazuva chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chacho chatsvuka chakakwata. Zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe napitapi. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.